2014 mambo pamusoro. Ndina ambobereka mwana uye akaita kuti mambo vauye kumba kwangu naGauro. Mwana uye abereka. Sikata kuramba kupatsika mutanda munhu. Taurai vakanga vasipoka. Vazive kuti makabereka mwana angatounzirwa Gauro. Taurai chamakabereka kuti makabereka. Ndabereka Chidhoma. Mwana ndamubereka ai Chidhoma ndiani anochiziva. Nokuti ndo zvakanga zvakungotaura Chidhoma. Saka taurai kuti makaberekei. Imi taurai chinhu chamakabereka hachisi Chidhoma. Ndakabereka mwana. Akaita sei? Mwana aiva asina dehenya. Aine ganda raioneka mukati. Aine maso asingavhara akaita yero. Aipfungaira hutsi akatonhora. Asi aiimba nekuseka nekuhotsira semunhu mukuru. Mwana uye ndamubereka zvakabva zvaita kunzi chishamiso. Mambo ndobva vauya kumba natsika mutanda nevenyuzi. Mwana uye pagara mazuva ndakuramba kubhadhara mombe kuna tsika mutanda nekuti tsika mutanda vaya mambo vasati vabva vakataura kuti imamubhadhare tsika mutanda uyu mushure mekunge andizivisa kuti mwana uyu aitwa nani kuchinjwa kudai nekuti ari kutonhora akaita aizi asi ari kubuda hutsi ari kutaura kwaita aiimba nekuseka nekuhotsira semunhu mukuru. Tesa apa paiva nescalp iri pano tumwe scalp yeverungu apa pese paiva pasina chinhu asi aiva achiita masounds mwana iye. Saka mambo vakatipindisa kuti zvatiri panapa tine venyuzi naGaura. Gaura uyu hamusi kufanira kumupa mombe asati andiratidza muromo nekuti ichi chishamiso chandaona nekuti vhidhiyo yemwana yanga yatodhotorwa manheru navamutongi vachiratidza mambo. Kuseni kwacho mambo vakazouya vakati chishamiso mwana iyeye uyu haasi kuvigwa ndisati ndaziva muromo. Kuti kuvigwa kwemwana hunge ndaziva muromo vhileji rakapinda dare. Vapinda dare vanhu hapana akabata. Takuramba isusu kupa mombe tsika mutanda akati inini handikwanisa kunanga munhu kuti uri muromo nekuti zvasara chikusvibisa ini vanhu plus mutemo wenyika haubvumi kuti nditi munhu muromo. Mai vakaiswa zvigunwa ndainzwa ichitaurwa naiye chibanda manasi ndiye ane chimuti saka imisisi kuti pakange paita nyaya ngadzisa kupotsa itaramba maya nekuti kuna mukoma manasi nyaya yako yoshama. Right, inini mangaranya yangu nekuti mukadzi wangu akabatwa kuloji nakadozora. Mukadzi wangu akabatwa kuloji nakadozora. Iwo ngosipo andamisipo but ndaipisa pane matrinsfer ndaita ndaiziva kuti pane nyaya iri kuitika. Saka pane matrinsfer ndaita kusvika nyaya ndazotuma vanhu kuti vandibatsirewo hama dzangu kubva dzavabata kuloji. Iwo unonzi ani zita rako? Ndonzi Advent Chapunza. Advent Chapunza. Mawitness acho nani ari ku? Pamtore mambo Samuel ndariona. Yes. Akasaina. Saka ngatongwe kai default. Mawitness ako ari ku? Angamboya bata mwacho ari panzi asati etsu mwacho aripo. Asu mwacho ari. Imwe witness gati? Uyo yauya kuti yagara pasi is another witness. Andozva muri kutaura? Unoda here kuti tiri proceed nyaya yako tine one witness kana kuti ngativamanikidzei vauye vese. Vaenda kure zvakadii vanhu vako ivo? Vanoita zvekupela kuti anga chitandokona kusvika ndisoti nezvavo. Chimbomutsvagai. Tichimboita imwe nyaya. Toda kuti vauye apo vabva vangokuwitnesera kuti ndo zvakaitika zvakamira zvakadai. Uyu otaurawo ari pake ega, uyu otaura ari pake ega. Dedzai witness yako waponerei. Munani mudare ndozvo ari kupi? Angelini Kanyoga. Ari kumangara ndiani apa?
munonzi ani zita renyu? Atine chimudzi. Atine chimudzi. Chimudzi? Atine chimudzi. Okay. Imamai makamhangarirwa. Pamusoro pemauyu nyaya yavava haisi trouble. Inyaya yakataurwa zvakati dzike ikapedzisira yakuda uchapupu hwasabhuku Munyanyiwa. Vanhu ava vaneka kupomerana uroi nekakutorwisana pamugano wemunda. Dzokorora yamai nyaya yenyu. Tisati tadzokorora. Inyaya yekunetsana pamugano handiti ndizvo musema. Chaizvo. Inyaya yamambo here kana kuti inyaya yasabhuku? Inobvira kuti sabhuku akanga aripo anenge pano vanobata sabhuku kuti haangave state witness yairi clear. Tiri kutaura nyaya yemugano nyangwe akanzi haasi chichi chazodidididi asi sabhuku kandiye anotoenda kapamugano kanoziva kuti uyu munhu anogarapo anogarapo. Ugano hunoitwa nasabhuku kwete namambo. Bopoto rinonzi rakatanga sabhuku aripo. Ma results, what are the results? Saka vamunyanyiwa vari pano. Vamunyanyiwa vanokumbira vadzokore nyaya yakaturira. Pamusoro imambo panyaya iri kutaurwa iyi handina ruzivo nezvazvo, asi kana pamwe maybe mumhangari akakwanisa kudzokorora pamwe otherwise tinganzwisa. Vamunyanyiwa, I think mungadai mati imimi nokuti kune vanhu vasingakuzivei vanoda kuti vakuzivei. Tikangoti sabhuku chete vanongoti mai muna sabhuku toda kuti tikuzivei. Aiwa, ndinotenda mama. Yes. Ini ndini sabhuku Munyanyiwa. Amai vakagara uko, mai Chimudzawa na mai Kanyoka, vanhu vari muvillage mambo. Madzimai ari muvillage mambo. Saka vari kunzi vane nyaya yavo yavakauya nayo kuno. Asi pavakauya kuno hapana zvandakaudzwa. Saka kugara kwandakaita mudare munomu ndakutoshambiswa kunzi ndini ndofanirwa kunge ndiri witness. Saka handizivi kuti mambo munopati ude. Yes. Vakakwira muti nekumashizha. Inini ndangouya sokuteerera nyaya sokuuya kunoita masabhuku zvokuti dai pamwe nguva dzangu dzakwana dzekwandoda kumhanya ndingadai ndatosumuka ndatoenda. All right. Imi muchidedzwa kuno sabhuku hamuna kuudzwa here kuti mhosva yamuri kudedzerwa kumudare kwamambo inyaya yakati? Handina kuudzwa. Hamutoziva nyaya yacho? Handitozivi. Then pamusoro dare vamunyanyiwa musati hamuzivi makadedzwa last court nyaya yenyu ikapadzijenwa na 1140 ikazoti maraitwa postponed nokuti pamakazouya makazodzokera nyaya isina kutaura zivo zvichikwadi nokuti mamusingazivi kuti mukudedze kudare kwamambo. Hazvisizvo. Aiwa, kana nichidiwa kudare ndinenge ndaudzwa kuti taenda kundomhangara pamwe sabhuku muchazodedzwa, asi izvozvo handina kuudzwa. Asi kudedzwa zvinhu zvakapera makadedzwa. Ndakafonerwa naAtembo anongori saka mukakwanisa svika ipapo pamambo ndikasvikomira kusvika almost 2 o'clock. Shuwa makamira. Ndakamira ndikasvika 2 o'clock ndobva ndazongobuda ndaenda. Saka hamuna zvamaiziva? Handina zvandaiziva kuti ndaenda dedzerwa nyaya dzakanangana nedzidzi. Ko pari kubuda shoko rekuti nhau yemugano yakaitwa nani? Right. Aiwa, maita zvakanaka mambo. Amai Chimudzi panyaya yemugano vakauya kumba vakasvika kuti sabhuku
tiri kunetsana nazvo nenyaya yemugano. Tiri kuti tikandoti temeimbo honzi kumunda kwangu, temeimbo kumunda kwangu. Ndobva ndati aiwa mai, pakanaka nyaya yendainzwa, regai ndigokupai mhinduro. Ndakamira kudaro ndakatsvaga committee of 7 yatinoshanda nayo. Ndobva taita musangano ndikati amai vari kunetsana nazvo nenyaya yemugano, ndimi ngaita ruzivo kana ndimi makagara muno mukwengo yakawanda. Ini izvi ndazongozvibatira pakati. Zvikanzi aiwa izvozvo hazvinetse. Tina vashumba vanga vari chairman vaibatsirana nevaipega. Tina vachinyanga vakambenge vari chairman vaibatsirana vaipega. Ndobva ndadeedza makurukota acho. Yes. Ndobva wauya necommittee of 7. Ndobva taenda kana achinyanga naashumba. Havana kana kumbosvikonetseka, vangosvika kuti iyi pegi irapo, iyo imweyo irapo, iyo imweyo irapo. Ndizvozvo ini changu kwaingori kuona nepresence yangu savillage head, asi vainyatsoziva mapega acho. Ndo vanhu vandataura committee of 7. So nyaya patiri kasabhura ndepekuti hatigone kuti postpone this case afuti tichiti sabhuku hapana chaangachiziva. Because ini pandanda kuda kutoenda ndepekuti hatigone kuti ini samambo nditaure nyaya yemugano kuvillage kuna sabhuku. Sabhuku wangu ndiye kutaura nyaya yemugano. So ezvino muri kundipindura, muri kuratidza kuti yawe nenyaya iyi makatomboenda kunoita zvemugano. Ndo pari kutangira hondo. Nyaya dzekunangana huroyi dzinonouya paine source yakonzeresa kuti pawanikwe problem. Right. Chirege ndindosvika kuconclusion yangu mama. Taita zvemugano tikafunga kuti tapedza. Right. Handina kuziva kuti kune mashoko akazotaurwa kumashure. Iwe hana kuziva. Isi takangofunga kuti tagadzirisa tapedza. Right. Zvadaro kuzouya kwomumhangari kudare. Dai vakazosvika kumba kwangu semafungira angu kuti sabhuku patapedza nyaya yemugano pai tazotaudzana nemuvakidzano wangu, ndo mashoko andanzwa andinanga huroyi hamene kuti imi munoti kudi. Izvozvo havana kuzoya. Yes. Ini pandoda kubatsirai sabhuku. Patanga tichida kuti paclean ndepe maboundaries. Izvo takapedza. Makapedza uyo akagara pake uyo akagara pake. But vanhu vakuzonotukana achibasa renyu. Handitika. Saka titenderei kupfuurira mberi nokuti papa chinondimisa kuti ndisaprocede nenyaya ndepe boundary. Kuti ndikataure zveboundary here inini rekwajapo kuboundary kuna nini? Kuna sabhuku. Hazviiti. Izvo takapedza. Yes. Izvo takapedza mama. Right. So what are the findings dzakazobuda nendingi necommittee of 7 in terms yekuti anga achi-encroacha mune umwe ndiani, ari kupinda mune umwe ndiani pautu hwavo pakuobserva kwavakaita? Mafindings akaitika mambo ndeyekuti paigumira mapegi ekuti uyo ari kubva neku-right, uyo ari kubva neku-left, akazosara kapiece of land Karike State. Kapiece ndofuka these two offices pokuti ukabopa mombazi koni, saka ndo panga paine mutauro ipapo. But inini sasabhuku necommittee takazoshandisa discretion yedu, ndobva tangoti aiwa mugano wenyu ngauchiexceedawo kana ne4 meters, uyo 4 meters mugano waapapa mosangana pakati. Iwe kana uda kusungirira mbudzi dzako unosungirira, iwe kana uda kusungirira mbudzi dzako unosungirira, and then we agreed. Ndobva taclose case, ndobva tatoenda kune zvimwe. So izvo zvakazosara zvakutanga izvo. Ikoko hamuna kunzi pindai, ikoko kukuzoti zvakazodai kwakadai hakuna kunzi pindai. Nyaya yatanga tichida ndoyamuri kutitsanangurira manje, matiopenera kuti isi tigone kufamba. Because hapana pataiita nyaya iyo cause yedambudziko iri yemuboundary. Kana risina kutaurwa nezvaro tinganotaura nyaya yekunangana huroyi papi tisina kutsvaga kuti chachona chazoita kuti umwe munhu anange mumwe huroyi chii. Handiti mapona. Saka makagadzirisa that issue ikapera. Chamazonotukanira anai chii. Aituka umwe ndiani.
Taurai nenyika imi. Apa sipe kutombotsamwa zvamakaita apa muri kutsamwira ati hatinei nayo nyaya yenyu. Ndiani aituka umwe? Hamuna kuzvinzwa zvavakataura? Vakataura kuti ini ndakavatuka kuti muroyi wakadya mwana wangu. 2014 mambo pamusoro. Ndina ambobereka mwana uye akaita kuti mambo vauye kumba kwangu naGauro. Mwana uye aberekwa. Sitata kuramba kupatsika mutanda munhu. Taurai vakanga vasipoka. Vazive kuti makabereka mwana angatounzirwa Gauro. Taurai chamakabereka kuti makabereka. Ndabereka Chidhoma. Mwana ndamubereka ai Chidhoma ndiani anochiziva? Nokuti ndo zvakanga zvakungotaura Chidhoma. Saka taurai kuti makaberekei. Imi taurai chinhu chamakabereka hachisi Chidhoma. Ndakabereka mwana. Akaita sei? Mwana aiva asina dehenya. Aine ganda raioneka mukati. Aine maso asingavhara akaita yero. Aipfungaira hutsi akatonhora. Asi aiimba nekuseka nekuhotsira semunhu mukuru. Mwana uye uenda mubereka zvakabva zvaita kunzi chishamiso. Mambo ndobva vauya kumba natsika mutanda nevenyuzi. Mwana uye pagara mazuva ndakuramba kubhadhara mombe kuna tsika mutanda nekuti tsika mutanda vaya mambo vasati vabva vakataura kuti imambhadhare tsika mutanda mushure mekunge andizivisa kuti mwana uyu aitwa nani kuchinjwa kudai nekuti ari kutonhora akaita aizi asi ari kubuda hutsi ari kutaura kwaita aiimba nekuseka nekuhotsira semunhu mukuru. Tesa apa paiva nescalp iri panhu tumwe scalp yaiverungu apa pese paiva pasina chinhu asi aiva achiita masounds mwana iye. Saka mambo vakatipimbisa kuti zvatiri panapa tine venyuzi naGaura uyu hamusi kumufanira kumupa mombe asati andiratidza muroyi nekuti ichi chishamiso chandaona nekuti vhidhiyo yemwana yanga yatotorwa kumanheru navamutongi vachiratidza mambo. Kuseni kwacho mambo vakazouya vakati chishamiso mwana iyeye uyu haasi kuvigwa ndisati ndaziva muroyi. Kuti kuvigwa kwemwana hunge ndaziva muroyi vhileji rakapinda dare. Vapinda dare vanhu hapana akabata. Takuramba isusu kupa mombe tsika mutanda akati inini handikwanisa kunanga munhu kuti uri muroyi nekuti zvasara chikusvibisa ini vanhu plus mutemo wenyika haubvumi kuti nditi munhu muroyi. Patopera wiki nehafu ndopatakazoti kuna tsika mutanda isati kutombopai mombe. Mambo vari panapa makabvumirana nazvo kuti inimi muchaita zvekuda sekutaura kukaita mambo 3 apa kuti mombe tichakupai nekuti muri kuti ichi chikwambo chamuri kuviga. Yanga atoti 3 mombe mambo vakati kwete ndobva tabvisirwa 2 ndobva vabvisa 1 ndobva tadzobvisa 1 mombe. Tabvisa mombe ye1 kuseni kwacho tabvisa mombe yekuratidziwa kuti muroyi ndiani. Gogo vavo vakanangwa nasaura wavo aivari tsika netsike wavo vatori kumunda kusenseni kunzi muroyi uri kuurayira vana vaKristu mugano nekuda kwemugano uri kumurayira munda wakambomudhira matwins apo umuurayira mwana uyu mukadzi aivananga uyu haanambobvira akauya parufu papo kwewiki nehafu azokatozongotishamisa kuti ko sei akunanga gogo ava. Gogo ava ndobva ndavaudze nini gogo ava kuti gogo une munhu pese paaringokutukirai ari kukudzai kuti muroyi wakajika mwana waMerod. Gogo ava akati aina Merod ndichanotora huku yangu iri kwaari gogo ndoenda kunomhangara kwaSabhuku. Nyaya yakaitika musi wa28 February. Gogo vakazonodza Sabhuku musi wa4 April. Tichitoudzwa naSabhuku munyanya kuti gogo ava ayamhangara nhasi 4 April. Mushure mekunge imimi gogo vakuona kunge muri kuvairritrate kuti gogo sei musiri kuenda kunomhangara nyaya. Sabhuku vakati ndengoda kungoziva weni nekuti nyaya ndakainzwa kuti vanhu vatukana munhu akavatuka aiva ari saura wavo asi takashamisika kuti akuvaudza izvozvo kuti ndimi akadyiwa mwana waKristu. Gogo ava nambonotaura kwaSabhuku. Sabhuku ndiye akatozoti vasiyei vauye vataura ndobva vazoenda gogo ava kunodza Sabhuku musi wa4 April mwana akafa 28 February. Gogo ava vagara Sabhuku vedu vakaita 3 times vachidedza munhu yeye akavatuka gogo ava 3 times amai vachiramba dare kusvika gogo ava vanzi naSabhuku imimi ndakunyorera tsamba mochienda kuna mambo nekuti nyaya iyi mambo vanoiziva yekuti panapa vakatotivimbisa kuti muvhileji muno munofanira kutoti ndizive kuti akasandudza mwana uyu ndiani. Saka gogo ava vakagara ndobva vazonditwara mumwe musi ndaenda kuti yakunotaura nyaya yekupandutswa kuchinjwa kwemwana ndeyegore rino 2014. Mambo vaine vasati vaane makore vakagadzwa ndogore ravo rekutanga iro. Saka Nzwai musati maenda peri toda kutsvaga kuti chii nhasi chiri kunoita kuti munenge muchinangana uroyi. Muri kunanganirana uroyi nyaya ya 2014 here nhasi? Kwete zvavakataura muno mudare gogo ava zvakatondishamisawo. Gogo ava vakazondipinduridzira inini gogo ava kuzomhanya kwavakaita gogo kuno kudare vakati ivo gogo ava wakadya wega mwana wako. Mushure menge ndatsura murume wangu kuti siyanei nemugano nekuti gogo ava vanga vachiramba ka3 kese ndichibvunza kune vaipega vacho kuti naimi ndo mugano wedu chaiwo here uyu. Vese vakataura vari kuti tangonanga ipapa ndo panga pane huku yagogo ava zvisinei kuti huku haipo
but ipapa ndo pane gogo yavo. Asi gogo wavo vakaburitsa muromo kuti inini nyangwe kune matombo kwangu andikude ndotoda kwake yeye nemurume nekuti haana kunhonga chifa. Katiri ndakavabvunza futi gogo mune shoma kuti muri kutoda munda kwemurume uyu nekuti haana kunhonga chifa. Gogo wavo vakapindura vakati ina ndingarime kumatombo. Ndakavabvunza kuti kwenini pamaipiwa nelenzi muchiona muchitopiwa nelenzi apa sei nini makadii kurambira lenzi kuti handipade pane matombo. Gogo vakaramba vakati ndotoda kwake 3 times. Ndikati alright baba vemba ichisiyana inapo. Papega apa ndipo paipo pakataurwa naSawira wavo kuti ndopakadyirwa vana vesu ndopakaperera vana. Gogo avo ndopa vandiudza kuti wakadya wega vana vako iwewe. Inini ndobva ndavaudza kuti gogo inini handisi madzimai erai. Asi imimi pakutaura kwamakanga muchiita kuti baba mwana siyanai nazvo apa ndopa pakataurwa naSawira vava kuti ndopakadyirwa vana handi maitaura kuti chii pamashoko enyu. Ndangotaurawo nekuti zvinozivikanwa nemunhu wese. Ivo gogo ava ndo vakatozondiudza saka maitotaura kuti munhu muroika. Kwete. Baba mwana Nyararai ndopa pekutaura naSawira kunzi pakadyirwa vana vedu apa. Mune muchitaura kuti chii? Ndangotaura muri kuramba here kuti mainanga munhu uroi? Handambovananga. Ivo ndo vakatonanga inini kuti ndakadya ndega. Inzwaika makadya mega mashoko ekunga vakupindura. Asi imimi enyu muchiti kune murume wenyu nhai baba dai masiyana nayo nyaya yepakanwa ndopaya pakanzi naSawirawo ndopakadyirwa vana vedu apa. Mairevei papa? Ini ndakangoguma ipapo chete. Ivo ndo vakatozoenderera. Makananga munhu uroi kana maitaura nemunhu muchitaura mashoko iwayo. Handizive kuti why nyaya yenyu yakanzi brought forward kesi iri pachena mukutaura ndimi ndakazoti kumurume wangu ini baba ndimi siyanai nenyaya ndopakanzi naSawira pakadyirwa vana. Muchitaura nemunhu wamuri kutaudzana naye mune muchitaura mashoko akadaro sei? Asi ipapo handisiri ini ndakazvitaura. Ivo gogo ava ndo vakatondiudza inini feya kuti iwe vakupindura. Gogo ava vakupindura kuti usataure nyaya yekuti kwanzi pakazonzi pakadyirwa vana vako wakadya wega. Handiti ndofunga muri tu zvikero zvenyu pauroi munenge muchitaura muroi anoziva umwe. Nangu handiroya. Hamuroyera? Kosei muchida kuti avo vanoroya? Gogo ndo vakatondiudza inini kuti ndiri muroya. Ndo vakatondiudza ndega. Ameno kana ndiri kutadza kunyatsonzwisisa kune vamwe vari kutaura dare ravo pamuganhu vakunotsiudza murume kuti iwe ngatisiyanei nepapa makati ndopaya pakaperera vana vedu. Maiti zvinhu muri kutaura nemunhu wamuri kutaura naye mozoti ngatisiyanei napapa ndopakaperera vana vedu apa. Isusu kuchivanhu hatiite zvokuti kwanzi munhu akazodai so. Saka kuine nyau dzosingwi madimikira nezvimwe zvakadaro ndo basa redu rechivanhu. Kana mashandisa madimikira enyu nenyau dzosingwi dzenyu dzikatipa maresults ekuti mananga munhu uroi, isu hatikunyarei tinobva tangokuudza kuti makananga munhu uroi tokupai mutongo mozoita action after that. Ndokuti nyaya dzedu dzifambe tichienda mberi. Because hamungati tiri kutaura nyaya dzatiri kutaura dzemukanhu pano makunopinza zvekuti imi baba Nyararai ndo pakaperera vana vedu apa. Muchitaura neumwe munhu iye anofungei ndo pakaperera vana venyu nei? Kaipedza vana nekudii ipapo? Asi inini papa musundinzisawo. Gogo ava vakanga vatotaura kare kuti inini ndakadya ndega vana vangu. Dai ivo vari varoi tsika mutanda dai akabata ivo gogo. Asi ivo vakatopindura muromo kutoti inini ndakadya ndega vana vangu. Ipapo asi Sawirawo ndiye akataudza kuti uri muroi havana kwavakaenda. Asi inini ndisina tombovananga kuti uri muroi gogo. Ndo vakamangana. Izvi zvimutaurwa zvamuri kutaura izvi zvaitaurwa rini? Zvemuganhu wakaitwa rini naye Sabu? Zvemuganhu zvine 4 weeks. Zvine 4 weeks ka? Vapedza izvozvo magadzira zvemuganhu kaini mapedza. Pakanga pakutaurwa nyaya yekunzi ndo pakaperera vana ka? Nje after nawe muganhu. Yave after nyaya yemuganhu ka? Aideiro. Idero avakazosara kutaura wamhenu hatizi kuti zvakataurirwa ndepano. Pamusoro mama. Taure. Ufunga baba vanga vari pashumba paigariswa munda vanga varipo pabvapo kamukana shoma ndinokupindura. Aiwa isati hatipuwe munhu wokutaura nemi. Handina kana kupindurana namai ako. Munodiwa kuti kana munhu achitaura munoramba muchitaura. Hatizonzwanana. Ndati isu hatipuwe munhu nemi asina kuuya kudare kunzi angauye ari witness here ngauye ari chii. Vashumba tikavati ngavataure mudare vachitsikirira mai avo. Kunonzi mambo akanga achitoita kutopuhwa vanhu vekuti vataure
ndichitsikirirwa mudare handiti mungadai makati kuna sekretari wangu painyorwa masamonzi ndaikumbirawo kuti ndiuye navanhingi vazondihutineserawo nyaya yangu because paiitika izvo vakanga varichi vari handiti handina kana kupindura navamera vakapofoma taura zvavanoda handina kana kupindura ninoda ito chima ndikaridza miri ndikati pamusoro baba amunyanyiwa muri kunzwa here zvekutaurwa nameya baba amunyanyiwa vakati iye handiitambire ndenye kunyimana sauti ndakachema ndikaridza miri ndiri panzvimbo ipapo ndichitukwa nameya ya ini ndinozvitenda kuti mashoko asina kunaka akataurika nokuti ndaanzwisisa vachaatsanangura vega ndakatozoudza murume kuti chinyararai ndopakaperera vana vedu ava imi muchitaura neumwe munhu hakuna zvinhu zvakadaro kuchi vanhu hatiregerere vanhu vanoita unhu hwakadaro pamuganhu wamuri kutaura wema4 meters pa6 hectares munhu ada unorima pamuganhu why muchiita tsika dzakadaro muganhu wokuti unouya wonzi toda kuisa road pano pamuganhu pano saka muchiramba development yekuti vanhu vakatoda kuisa road moti unoda kupinda munda mangu 2.5 meters kubva pane mutu pegi yakadai 2.5 tichipinda 2.5 tichienda road pakati hapana boundary inofanira kuti vanhu vati mungaite boundary remutu wokuti kwanzi uya kuseri kwomutu uya kuseri kwomutu makazviona kwani zvinhu zvakadaro hazviko saka vakauya zvomhangara ndevapi kana maikandirana muchidini ndoda kuti mubhadhare waini mosvai kunanga munhuro imombe yakakwana mombe munofanira kubhadhara hwai ndakunzwisisai pamakanga muchitaurira mashoko asina kuzofadza amai avo pekuti imi baba imi nyararai ndopakaperera vana vedu muchitaura neumwe munhu hapana zvamunenge muchitaura zvinodarika kushata kwemashoko akadaro saka muri kubhadhara hwai noeri mukuripa noeri kupera kwaApril iri mari 100 pera kwaApril aiwa ndokatingonzi yes the dispute was resolved but the issue now ndeyekuti vanhu vagadzirisirwa nyaya yepaundari ukaona ichikontinya ichiramba umwe munhu ainayo isusu manje teta kushaya kuti gwinya rachona nderei handiti but pakuzonoudzana manje zviri clear kuti munhu anotaura vachinangana vachitaurana zvisika basa zvine zvinhu zvakaipa vavakidzani kuna kwatei tichienda saka tatarisa nyaya yeboundary sabhuku you have done your duty then continuation yenyaya ndeyevanhu vanoti isu hatinzarwo handiti saka kuno kundatanga nehwai aiwa inyaya dzakanaka mambo asi ndachingoda kuti madzimai aiwaya achisumuka mubva mavakomekedza kuti ndiwo wokumukati hatitouda yes nauye maboundaries imamai mukusainai pachine kutaudzana here futi ndati pachine kutaudzana here muchinetsana nenyaya yeboundary racho then sabu ndoda kukutaurirai onesai vanhu vanonetsana nenyaya yemaboundaries munoteedza velenzi mapegi edu ayaya kana paine pegi rakanyorwa kuseri panapa kuti number 13 apa kuno kuronyorwa kunzi number 12 handiti sudurudzanisai vanhu ivavo vachibva papegi ne2.5 meters uyu achidzokerawo uyu 2.5 meters achidzokerawo ipapo ndorira mbeva hakuna musha usina rira mbeva rinofamba nevanhu aiwa ndizvozvo yes that's why mchiona nyaya
takamboita ndofunga changu mchazongoinzwa yekuti nzvimbo inoshaya mugwagwa wekuti pegi yangu iri papa asi kuda kungoisa 5 meters the road yauchafamba nayo iwe neichafamba nayo musavatedzera asi vamwe vari kurapa panyaya unonaka sedopasi kana usati walaika kufamba namanasa kusikutaika nyaya tinadzo hobostei chundu chushuwo chedu isu kukukutsaika kwanzi iyo imhuri ati tinomusava iri kumangarira imwe mhuri ine ichitaura kuti iyo chinoda ubve pamba iwe nemukadzi wako chiri kuda kuti ubve pamba iwe nemukadzi wako vari vamwe vana vari kudaro kuno umwe mwana ndizvo aiwa pakanaka regai tiinzwe kuti yakamira sei museyamwa toresai vanhu miko right achamirira vemhuri ndiani simudza roko ubate bhuku ini ndakamirira mhuri yekwatembo ndauya pamberi pedare ramambongezi takamhangarira Emmanuel Tembo nemudzimai wake chataura chokwadi chedu chose tikataura makuhwa tinobatwa nemhosva mwari vatinzwe mudzimu igotinzwa chingai bhuku ipa Emmanuel ini ndinonzi Emmanuel Tembo tauya mudare ramambongezi zvidaira zvandikumangarwa nemhuri yokwedu chataura chokwadi changu chose chataura makuhwa ndopfekwa nemhosva mwari vandinzwe mudzimu igondinzwa raigwara mhuri yekwatembo irai nyaya yenyu kuna mambo nedare ini ndauya ndakamirira munhu wekwatembo nyaya yekwamhuri yekwatembo yakamira yakadai Emmanuel Tembo ane vana vake vaakaita nemumwe mukadzi saka aita vana vane mumwe mukadzi uyu nguva yese vana vaigara navo mbuya vavo amai vemukadzi saka amai vemukadzi vakafa vane mwedzi nehafu saka mukadzi ndokuti ndikukumbirawo ndikumboenda kumushando ndiwane mari yenyaradzo yaamai ndikukumbirawo vana mumbochengeta since mama ndowanga achichengeta vana vese vatataiwa zvina kuipa baba vana varipo vapenyu vari kugara kumba nemukadzi wavo imba yavari kugara imba yababa vatataiwa zvina kuipa vanoenda vanonogara pamwe chete nababa vavo amai vaenda kusumuka ndokenda baba ndokusara nakuvapira kuti vana itorai vana baba nemudzimai wavo hanzvadzi yedu mudzimai wavo akabva ati ini handidi vana vese ndoda hwani chete tikati unoda hwani sei udopatanura vana sei vana vaigara nambuyawo zvakanaka vari vese zvikanzi mumwe wachinauya akandituka kugara naye handikwanise kugara naye akatoti handidi muroora vatangoti isusu manje hatina kuti kokuti tingakuti tivapatanure vanhu baba wavapenyu imba yerugara imbe yasekuru vavo saka chiri kunetsa chanyanya kuti winza mudare nyaya yekuti vana vemukadzi ane vana vake 4 vanogara navo nemuzukuru pamusoro akaramba kugara nevana 2 vemurume ndodzazoti winza kuno kudare kuti mutibatsirewo saka semhuri tanga tati sezvo iri imba yababa mukomana ngaabvake nevana vake nemhuri yake unozvigarira isoona kuti vana vehanzvadzi turi vachengeta sei hanzvadzi yachona isina kufa haina mwana nemukadzi iyeye ndo iri kugara nemukadzi uyu nevana vake mukadzi uyu vakauya navo iyo mukadzi wavo ndovanodzinga vana vedu vekwatembo iyaripo mhuri yatembo iyaripo apedza kudzingwa kudaro mwana akaita 3 maincidents achivamba kwangu past 10 dzeusiku inogara kuDRC ivanogara kuchego kumasi akaita 3 maincidents achiuya past 10 apedza kudaro hanzi baba vanotera mwana kana adzingwa indaingwa zvaitwa nemuzukuru wangu tete baba vatonditeera vakandibvunza kuti mwana wangu zvawadzingwa kuda so unorara kupi nhasi saka uchanorara kupi
Saka ndizive kuti dare rinotibatsira sei. Dare rinokubatsirai sei? Uchinyanjete chiti vanajesewa handiti. Saka kana tisingade kuvananga kuti vakadyiswa tinoti kapena anajesewa kuti zvichida anodaro akadyiswa handiti. So chekutanga hanzvadzi yenyu iripo semwana wababa venyu, semwana wamai venyu, marwadziwa nevana vake iye vaakabereka. Hazvireve kuti iye arwadziwe navo handiti. Ndopatoda kuenda mukadzi wake aripi, imamai makabereka venyu vana munavo. Kubereka kwamakaita hakuna imwe nzira kunze kwokusangana nemurume moita mimba mobereka munhu. Hakuna imwe nzira inowanikwa nayo mwana. Saka kana maona munhu pachichifamba munhu apa motoziva kuti amuudzirwe, munotoziva kuti akawanikwa sei mwana uyu handiti. Ko chiri kukupai kuti imimi munonoti murume wenyu wamavinga kuti ndazvipira, ndoda kuti ndiuye ndigare newe semurume wangu, ndoda kuti ndiuye ndigozorera vana. Mauya maapa mwechete, makuti ndinoda umwe chete mwana. Ko uyo mwana wamuri kuti munoda hwanuwe, ko mwatona anochengetwa nani? Imi muri mabva kwamabva kuti ndazvipira kuti ndichaita zvese zvokuti tichengete vana vedu tiri pamwe chete. Mune makore mangani marohwa nemurume? Ina ntaure navanhu vakutaura vachitoita kutondidadirirana. Handisi kutofara, mungona ndakutoita nyaya handisi kutofara, handifadzwe nenyaya yekuti pane umwe munhu anoda kusarudza vana iwe wauya mumusha mevanhu apa wakagara muchinhu chisina kuvakwa nemurume wako. Imba yamakagara asiri akaivaka handiti. Ndenhaka yezisekuru handiti. Ndo riri kunoti manje vana kana varambwa kwavarambwa, vanasikana ivava vana vavo kana varambwa kwavarambwa vanasikana vanodzoka mumusha mababa vavo vachinogara paimba yavo yababa vavo. Vane vana vavo vavanouya navo, vanouya vogara nei navo pamusha pababa vavo. Zvamuri kuramba vana vemurume wenyu wamakavinga. What about vana tete ava vakarambwa kwavarambwa kuti vadzoke pamusha ipapo? Vanopadzoka here? Panodzokeka here? Imamai ndimwani kutaura nemi pamusoro imama pamba nanda mwana wandikadzira vana ndinovada vese vana vana. Asi kana mwana achimira pachitanangira kuudza mai kuti muri huke rababa vangu zvondigara pamwoyo, odzoka otaura kuti imimi mai budai mubedroom, ndoda kutorara mubedroom imomo imini nemini wangu nababa vangu, zvinorevei? Ndopandati kuna baba mudiki vacho ava, baba mudiki torai mwana mugare naye pasi. Ina handikwanisi zvikurova vanhu, vana ndinovada vese nevangu. Torai mwana mugare naye pasi mumutsiure zvinoti. Kana mapedza kumutsiura anzwisisa ngaauye. Mwana ndinomuda, handa kuramba mwana. Mai munjani? Don't memory chidovi. Ani? Memory chidovi. Handina mwana wandikaramba mama. Mudiki wacho ndakabva ndatomutora ipapo ndikatotanga kutogara naye. Uyu mukuru ndikamuisa mumaoko ababa mudiki ava. Ava tete handina kuvapidza, ndakapa baba mudiki. Baba mudiki, sezvo murimi baba, imbogarai pasi nemwana. Handizivi kuti kana ndakakanganisa ipapo pakababa pamwe ndobatirwa mbosha yangu, mwana handa kumuramba. Izvozvi mwana inini ndakatembe ndatoenda kupolisi, but mwana polisi yakasikungutsika ikanditi amaitorai vana, ndikaenda ndikanotora vana vangu ndinavo. Makaenda kupolisi mukadzitorai vana muchiita kutumwa kutora vana vamboenda ku kwenda kuti ndeiita kutumwa kutora vana mama. Takaenda tichida unobatsirwa, hani mungona mukudhonzerana, takaenda tichiita kunobatsirwa kuvanhu vaiva noita zvekanseling papolisi. Tataura nepolisi, polisi ndobva yatiudzawo zvaikatiudza ikati aiwa imi mutende munotora mwana. Paari ikoko akanga ari pababa mudika
ndobvataenda ndokatanotora mwana muda inguva iyi akaenda yamuri kunzwa kunzi 10 o'clock pane makore mangani? aiwa zvekuti 10 o'clock baba mudika vanhu vangatozotsanangura kuti akabva sei kumba kwavo achienda kumba kwevana nekuti inini nevava hatisi kudyidzana ndavatete. Inini ndakapa baba mudikavo muridzi womwana. Makapa kune vavo avo vakazongowana mwana kwavo asi vasingazivi kuti ari kubva kune kupi. Chitaurirei bamudiki. Ichokwadi kuti vakanditi mbonogara nemwana musi weSunday imimi moita sei moya nemwana ndobva ndati Sunday yakwana ndobva ndatora mwana uyu ndaudza mukoma wangu mukoma mwana uyu ndazouya naye. Mukoma akati alright ngauye nemabhegi ake ndobva agara. Achingoti garei ndakazonzwa sisi vakunifonera foni kuma10 usiku zonzi ko mwana akudhiarasi sei. Ndikati aiwa inini vakati ava maiguru vakati Sunday ndopa munouya nemwana ndobva ndamuendesawo Sunday yachiyungu asi ndakazoshamsika sisi vakunifonera kuti kuma10 usiku mwana akudhiarasi. Mukoma havana kutera kuti vatera kuti mwana ari kupi kana mangwana acho havana kutera. Ndakazongobvunza kuti amanheru acho kati ko mwana afamba sei kufamba ega usiku pakadaro unopondwa vanhu ava vanonipa mhinduro. Mwana ndokumubvunza zvikanzi ndadzingwa nani nemwana wani womukadzi mukomana anonzi Shoni akati bva panapa pasi pamba pavo papavo manje. Saka isusu taida kuti tinegotiate nemukoma. Mukoma tabva tatora nasisi neni nemukoma kumba kwani kwababa ikoko tikataura tikaona mukoma atiita se atinogeza tabva tati tauya nemwana for the second time kuti mwana agare kupi kuno. Uye akabva ataura mukoma akati it's okay mwana uye ndobva adzingwa futi ndobva aenda kumba kwasisi kuDRC. Tikati ora mukoma isusu zvatanga kuti isusu takwenda kwachifu nokubvunza kuvanhu kuti toenda kwachifu ndobva tamhangara tikopedza kumhangara asamonewa mukoma wangu. Mukoma ndobva akauya achitora mwana pagedhi ndobva ati handei ndomatorero akazoita kumanei pari zvino ndewakugara naye asi mwana anga ari mumaoko menyu. anga ari mumaoko menyu. So handiti munoona kuti panorwa nzou chinoparara uswa ari kupika jere mwana anoiswa mashoko mumuromo nevanhu vakuru kuti anditi zvakati azonditaura kuti hure ane eji yakadii mwana wacho 17 years. Munhu mukuru kana achitaura mashoko angangoataura but 17 years anenge achinzi mwana handiti anenge achinzi chii mwana. Paari kunzi mwana kwete mwana wokuti tingamudhedhekedze kuti ataure chinhu chakashata kumudzimai wababa handiti. Mudzimai wababa ndaamai handiti ndizvo. Saka mwana kana achirasika haadi kufuridzirwa anoda kutsungwa aharwe daka pachivanhu chedu daka reshanje dzamai. Mai vake vakabuda sei mumusha vakabuda sei mumusha. Amai vake kubuda kwavakaita ndaigara navo zvakanaka zvakazoitika ndinokuti inini pandaishanda pacho inini kuita zvokupenda saka ndakapendera dhokta ndapendera dhokta webati gift yada kupawo sepresident chitora mukadzi wakwazogara nani namai vangu bana pachengeta amai vangu ndopa $400 emari. Mukadzi wangu baugara ipopo achichengeta amai vangu achipuwa mari iyoyo mbawedzerwa futi mari ndausvika mu600. Saka inini mashandiro andaita inini ndaiti ndakashandawo kuono ka 50 ka 30 ka 50 ka 30 chichi ndikuma contract ndichitaka kupenda. Saka mari yandaiwana ishoma iye mbati mari ndakukwanisa kuzichengeta ndega una mari ora ndoba akabva aenda akati ndakunogara ndakuita upenyu wangu vakauya vakatuta zvinhu nanamai vacho vese zvese property yese vakaenda vakandisiya. Mwana makamuudza here nhoroondo yekuenda kwamai vake? Ndakatumuudza noti zvinobatsira mukamuudza nhoroondo yacho ataure mashoko akaipa kumudzimai wenyu. Vana mamupuwa musi wesvondo ndoda kurumidza nenyaya yenyu taneta nokugara ningi mwana mamupiwa musi wesvondo
akunowanikwa ari kuDRC Mampuwa zuva rimwe chete usiku ihwohwo akunowanikwa ari kuDRC. Zvakaitika mwana kwawe ndakabva kuti wapinda wauya manje ndakupa wangu mutemo handiti chakati ndi munhu anofamba usiku handiti zvobhetingi zvake zvaita zvobhetingi handiti zvefuo zvepembanje zvekumadoro ebhati handiudze mutemo neumwe munhu handiudze mutemo nehamundiudze zvemutemo saka uyu mwana wacho anonzi Shoni uyu wacho iwe mwana wemudzimai avo but iwe wakwana kuteerera baba vako ikarautera tedza baba vako ini ndakukurova inini bhozi ini ndiri mukoma wako futi iye but iwe hondirovewo get away vabuda vaenda ndopakazoenda kuDRC. Haifambi because unoshaya laini rayo nyaya yacho auti aitotsurwa chine mukoma uchinzi uriwo munin'a wangu yonde right yokukutsura wakatukira mai vangu kuti tuhure apa kuti wakuramba uchiita utsurwe maini pakuroera izvo zvekuita utsurwe but haundirovewe. Ko mwana uyu wamai ava ane makore mangani? Uyu Shona ane 23 ngaabve pamba pei ndo zvazvandataura kuti Shoni iwo chichagamba pakurota kana muchida kumubatsira imi namai vacho handiti uchimubatsira ari pake right. Vamwe vachona vane makore mangani? Mwacho vari 2 nemusikana futi ari kubva ane makore mangani? 29 ngaabve handitika ndoda kuti ndoda kutsaya kunotsvaga kuti hama dzenyu kana dziri kuisa maziso pano dziri kutarirei handitika dziri kutarira kutadzirwa kwemwana wenyu here kana kuti dziri kutarira kuti who is the beneficiary now paimba yababa vedu handiti patika imi munenge makati ndoda kuti zuva nemasanzo ako ndimi muridzi wemukadzi taurirai hama dzenyu zvadzinogutsikana nazvo kuti kana vachitaura nemi vanoziva kuti aiwa mukoma ari kuti zvakare handiti makanangana nekuprotekta mudzimai wenyu asatadzirwe nemwana wenyu asatadzirwe nehama dzenyu handiti hamusi kutaura navo muchivataurira zvizere kuti vedu wee udzai mwana wangu uyu kuti azive kuti mai vake vachibva mumusha havana kubviswa namai avo vakabvawo nezvavo zvakati. Mwana anogona kutadza kurumidza kundinzwisisa saka nyaya iyoyo akanga aiziva zvichida anogona kubatsirika handiti. Mai ava vari kupi nhasi? Vakaenda kuSouth Africa. Vana vaichengetwa nambuya zokuti amai vapedza more than 5-7 days vasati vauya kuona vana because chikafu amai vanhu vaitotenga chikafu vachiendesera vana vachiri kwambuya ivavo vanhu vaitenga ndopamati ngavachiuya pamba vauya pamba zvazviganani noti zvazvikuitika vakuru ini ndamira pakati pemukadzi nehama ndiri pakati muri pakati hazvitika hama dziraswe chikadzirisai nyaya yachona mungatoudzwa kudare kwamamboshuwa nenhau yenyu ivi nezera renyu iri ndo vakuru kwamuri meseka kwavari vese ndiri muri kuudzwa kudare navo sababa futi vakutokisa vana vatokisa vana kudare vai baba toda kutora unhu hwemwana uyu ari kuda kumutaura ane 17 years ndo vamwe kuenjezvokuka imataura meshina mbanje haasi kuti madrugs ndakatobva kuti last week kuchikoro adzingwa chikoro futi aungoneka dori tudoro tetwete kana kumberekere saka problem musha mwana uyu anga kuti mese mubata mugadzirisisi ndiye honzeri but havasi kunotsvaga kuti chaita kuti musoro wachona urwadze chii. Mupana uyu ari kuita zvemadrugs saka kana achinzi ari kuita zvemadrugs tsvagai kuti madrugs ari kuitwa zvechokwadi here nokuti vangagone kufunga kuti imi makuda kuisa defense ka yekuti because ava vanateta nevava isusu kuvapa mukana wekuti ngavauye kuzotaura nyaya yavo muno takaona kurwadziwa kwavo
and havangarwadziwe kudarika inini baba wemwana wacho. Anoita zvemadrugs. Ngatitaure nyaya yemadrugs. Mangwana munhu iyeye tikamureverera anotadzirai kana kukutemai kana kukurovai. Mangwana ndopomozoona kuti bhudhi vaitaura chokwadi. Zvanzi anoita zvemadrugs. Ngatimutsvagei panhau yemadrugs because a normal person haataurire mai ava kuti hurera baba vangu. Hazvibude. Ava baba ava mudzimai wavo vachiudzwa kunzi hurera baba vangu. Ingozi iri kuparwa nemwana achiparira imimi veukama. Mangwana maronda ogawo. Iye bhudhi wenyu makambogara naye pasi here mudare rakadai? Hatina. Ini isusu kuti tizouya kuzomangara kuno takaenda kumba kwake nehanzvadzi yangu muri musi weSondo. Inzwai kapanoda kugadzirisa. Inzwai mama imi. Takaenda kumba kwake ani ndopamusina respect. Imimi munemba yenyu. Handiti munemba yenyu mama imi. Yenyu imba nemurume wenyu nevana venyu. Muri kuenjoya muri kumba kwenyu. But you are chipping in now. Encroaching muimba yehanzvadzi yenyu kuda kunoporongodza kuti vanhu vasagare zvakanaka. Isusu hatikuvhikei apa pamunozomangara nyaya dzenyu panapa. Kuti munhu afungoti ndikaenda kunomangara kwamambo ndiri right. No. Tinopinda mukuona kuti munhu ari right ndiani mushure mekunge takunzwai muchitaura. Ndiani wamuri kuti iwe ndoda mbudzi kwamuri mama yenyu. Disrespect. Hamuna respect. Kuna bhudhi wamuri kutaura ndo baba venyu vamasara nawo ndowamuri kuti takaenda kumba kwake iye. Ichocho chacho chinokutumai kuti mutaure matauriro akadaro pamaso pangu ichocho. Chiri kukurovesai mbudzi nhasi pano. Ndoda mbudzi. Mubvunzo wangu uri simple. Ndati makambogara pasi here dare nehanzvadzi yenyu muri mega pasina mutorwa. Haana kukuudza here kuti mwana uita zvemadrugs? Anoputa mbanje yemunhu wenyu. Hatimuzive zvedu but tikaudzwa kuti anoputa mbanje anoita zvemadrugs anoita zvemutoriro hatimurambire. Ukaona mwana achinomira achiudza mai vari kubika sadza achidya pamba kuti hurera baba vangu. Isusu kuchivanhu tinotsamwa amai ndoda kukuudzai. Nyangwe angarohwa mbama namai ava haagone kupindura mapinduriro akadaro iwayo achitaura kuna amai ava. Ingozi. Saka isusu munhu tikamuwana aine mhosva yekutaura mashoko akadaro tinotori netimu inoshandiswa kuchivanhu anonzi makuna chisionekwe kuti zvinhu zvakadaro zvinotaurwa nemwana 17 years munhu akura ane njere. Ndaibvunza kuti kamunhu kamuri kuti taura iri kutoshamisika kuti shuwa mwana kusvika kuDRC inhuku. Mwana wati kutaura nezvaakapa ndururani chaiko. So matara hatitendere kuisa maanda age pamberi pedare. Izvozvi ngata kumudedza kuti iwe titaurire ungatuke mai kuti hurera baba wangu. Waitaura kuti chi munonzvataura kuti ndo vakanga vatanga kuzodai. Anotaura chidaro. Imota haakadai. Mangwana ingozi. Munhu akangopinda musha menyu mukaona atanangira mapiwa akabika sadza kudai. Atiwe mudzimai wemo. Imimi kana muchiti mukadzi uyu vana vake ndo vamusingade mumusha nokuti imi hamugone kumuramba kwa mukadzi wevavo. Handiti munhu anorambwa nemurume wake. Saka tikangonoisa kuti pane mhosva dzakazodai dzikazoita sei tikadidi tiri kunopindira pakuda kurambanisa vaviri vanodanana. Ivo vane dambudziko here pakugarisana kwavo? Mune dambudziko here amai nemurume wenyu? Ndoda kukubatsirai chinhu zvinozoitisa kuti mugare zvakanaka. Bvisai vana vakura. Handiti muvatsvagire zvekuiningirira iwe enda tinobatsirana newe uchidai ini paunenge waremerwa ndichikubatsira. Handiti oenda pake avo vaone kuti mwana akabva ipapo.
handiti achiuya achikuona isa mai vake pamusha achienda kunoenda kumusha kumba kwakewo handiti uye mukomana uyo akuti akure kwete kuti muri kumubvisira kuti ndingazoramba kana kuti hama dzemurume dziri kundiramba akure mukaramba muinaye munozinzwa kunonzi kudhedhekedza mwana nekumuremadza inhau yekuramba muchimupa sauti yasingazive kuti yabva kupi handiti mupei upenyu hwakaoma hwokuziva kuti nhasi munogona kufuma makafa handiti haashupike nekuti mai vafa anongoshupika kuti mai vangu vafa asi anoziva upenyu kurarama handiti hatisi kuti endai munodzinga mwana kuti muri kucheka naukama muti garai naye pasi mwanangu upenyu muridzi wawo ndinopa nhasi pano pawakagara pano hapana chako tine imwe nyaya taka tichiita pano yenhaka dzevana vevanhu handiti venyu havana nhaka panhaka yebaba handiti mapanzo izvozvo avo vanhu avo ngavazive kuti kana imi makagara mumusha mamakagara nemurume wenyu muri surviving spouse wababa avo kana ivo vakanzi nhasi vavo havana zvavanokuitai paimba yava kuti yababa vavo as long yanga iri kuita vanhu mehanzvadzi avo handimonizvo zvandikutaura saka hazvisiri izvo zvatinoraramira zvekutarisa zvinhu zvisiri izvo ngatitsiurei chinhu chiri wrong topfuurira nekurarama zvakanaka mai guru kuti tikutorei zvakanaka chanetsa chiko nhai muroora kuti utadze kugarisana nemwana uyu chii chiri kunyatsonetsa mwana ari kundiudza kuti hurera baba vangu mwana uyu arapa uyu handimunyeye uyu arapa uyu handiti movanzwa kuti ivo vakaudzwa mashoko akadaro ivavo vanoatora sei movabvunza kuti nhai vatete mukange mwana achikutaurirawo matauro kuuya nevana vanguwo panapa kutiwo pandiri ndo pane vana vangu handitozvidawo asi hanzvadzi yenyu yakandibvumira kuti inondida nevana vangu saka ndakatoona dai akanga asingandide nevana vangu ndingadai ndisina kuuya pano kuti hapana kwandaisa vana vangu ndo unonzi dare ratiri kutaura pano kwete mahusumuka tenzano anonondiona nhasi mukadzi uyo akadzungaira asiterei anozonoda hapana kwatiri kuenda hapana saka inoda kukuudza imi vakuru muri kunzo mutuko chii juweka muri vana vasekuru vangu ndoda kukuudza ndisingakunyarei handiti buditsai vakadzi kumatare emusha handi mapanzo toranai muri 2 ana sisi ndevenyu ava isai out vatonge kumisha yavakarogwa handi mapanzo imi muripo 2 movharirana mumba uyo hanzvadzi yenyu kana kuti 1 kana kuti 2 vangani varandutsiri pamunenge makuparana ndoonai vachiti koma akuda kudii nai vanatemu nyika igozoti kudii honai muri vaviri batanai mugarisane zvakanaka ndo mashoko anatete pahanzvadzi dzavo ndoda kukuudzai mukasabata mashoko aya ndoda kukuudzai mauya makasunga tai ndafara zvisingaiti ndo zvingadai zvichitariswa kuti mai havanotadza zvavo but murume wavo vari kumuchengeta zvakanaka ndo wavakavinga handini mabao saka hambuya pfuurirai mberi nekuchengeta murume wenyu zvakanaka moita inonzi chengawo semanhanga hapana risina mhodzi handiti mai baba havane vana vavo imi mune venyu ndo zvakakubatanidzai handiti hapana ipi hapana mupimbira but udzai vana chokwadi chekuti vana vangu mukarivara zivai kuti pano hamuna nhaka iri papi iri pano kuuya kwandakauita pano ndichichengetana nababa venyu vamuri kuona kutsvaga kuti tirarame upenyu chete indakabereka vana vangu ivo vakabereka vana vavo saka makaona tisina kutsvaga kuti toda kubereka vana vamwe handiti mungatarisiro nzitai mwana imimi nhasi imimi nevanhu ava kunzi kwanzi haana mwana mukadzi wacho pamusha pedu akazoa ndo zvatingataura ndine uropo taurai muzeyaratarwa nemuroora achini atiti ava hatiwirirani dai maive mine bhini rekurasira kwedhiro marirasira muno maenda muchiwirirana semudhara nekuti ndo varume vacho vamakavinga ivava vatingawirirana navo ivava nemuchipaza musha mukarume vana atete kudongorera zvekumba kumwanzvadzi muchitarisa pamuchipimira pamuroora
mune mashandisa wrong target point. Azvinzwisisa zviserai pfungwa dzenyu paupenyu hwenyu semhuri yekwatembo, kwete kuda kuve target yamunoona kuti anokanganisa musha mavakamuda. Manziso ana mai hazvikuvakirei musha wenyu izvozvo. Yes. Very good. As good. Pana kutoka. Atapedza. Njemba mukomana wayo. Batsiranai kuti dzibude mumhuri asati abata zvakawanda. Plus nyaya hope imwe kamuseyamo ndeyekuti kuve mukadzi ndokuti vadedzwa vachinzi vatete handiti kunzi vatete kuti mukadzi dai vari murume vachitori baba mudiki vemwana yeye kana kuti ngadai chiti vachitori baba vake iye wacho iye asiri kubatwa zvakanaka pamusha ivo sababa vakaona kuti mwana uyu kugara kwake kwaakaita vane raiti kumutora sababa vake kwete kuti tiise eviction tikangonoratidza bedzi kuti tine umwe watava kuti ngaabve pamba yababa oenda kupi paripo pamba pababa vake ndo iye atanga tichiramba pano kuti aiwa munhu anogara panhaka yani yababa vake. Hamungambonoona murumbweni akagara ipapo unzwa murumbweni vakugara pasi C312 C310 C0309 hazviziri izvozvo, hazvisi. Umwe neumwe nyange ukabva kuzhombe ukauya kuno hakuna munhu anongoti andawana imba yange yakavhurwa dho apa saka ndopandasvikira. Anotouya aine adhiresi yepari kuenda nokuti ndo panenge pachigara hama yake. Saka ndoda kukubatsirai, endai vana Tembo neMamadhuve kwawe magirazi avo. Muzukuru mwana wavatete vapi vari kupi asikana mutupo chii mbeva handiti vana Hwesa ana nhingi ava ndamaika handitika ndo vamunongonoti taurei muri kumusana kwavo handitika avo varume avo tu vari kwavo vabatsirei vana sekuru. Nyaya yataendera kudare kuya iyai kanyaya kamwe kanhu kasikatomboda kuenda kwamambo. Dai makatouya kwandiri ini zvangu ini vana sekuru kwete mama handiti mai ndimai avo ana mai ruma ndo munotaura navo. Dai makatouya kwandiri ndini pano kutambisa time yamambo kuti ataure nyaya iyi ndinga ndakatokubatsirai handiti. Musadyire uroyi mukunyaya handiti. Musaiswe mashoko mumuromo kwatambidzwa akanaka. Mukomana ane 17 years ari kutaurwa mangwana tese tichamuona maresults ake. Ndoda kukuudzai izvozvi muchibuda pano kana zvanetsa muendesei kunotestiwa alcohol mumuviri wake muonoti hamumuwane. Baba zvimwe zvaakaita mukomana akatora poto yambuya yake vaida vanu pahure varara nehure kubhadhara nepoto akazvizvova poto yakadzoka iye mukomana wacho semupeseni esikuda kunyepa da kutaira chokwadi iye dziri kuitika munyika tozviziva yapa ndini akurapiswa poto iyoyo nambuya iyoyo ndo nyaya iyoyo yeeviction manje kuti baba ava tiwirirane munomudaro kuti ngavadzingwe pamba hazvibude unless kana muine imwe yekuti vari kutengesa imba yababa venyu nokuti mati family house baba venyu vakanga vachibhori nadzo dzimba dzacho nangari ndobva mapanana akauya murume imwe mugara kaii iye yega angazvifunge ya saka toda kuti pfungwa iyoyo please ngaibude.